Tirikusangana zvakare pano pa Sly Media TV, TV atikishira nenyika yose tinokutendai nekuramba muchiti tsigira tinozviona nema subscribers arikuramba achikura asi ma statistics atinoona ku back end kwe YouTube channel yedu ne Facebook kunotiratidza kuti vanhu vazhinji ndo vasina kuita subscribe nekudaro tirikuti isusu kuti zvitiitirewo zvakanaka imi ndimi ma partners edu chaiwo chaiwo tinoda kuzviona kuburikidza nekusubscribe uye ukasa subscriber unodarikirwa nenyaya dzatinoburitsa panapa dzakasiyana siyana dzinenge dzichitaurwa nana apostle Mona Lita nevamwe vakadaro nasi uno ndikutaura kudai izvi aiwaka ndoda kuchingamidzai muchirongwa matiri kutaura na apostle Mona Lita nyaya yatisvitsa panapa inyaya yekuti munhu ari kuteverwa nemhepo ari kunze kwenyika abva muno muZimbabwe mushure mekunge awana certificate of sponsorship yake kuenda ku UK awana basa rake re civil engineering kuenda ku UK awana basa rake rekuve teacher aenda ku America awana basa rake rakanaka rekunoshanda ari ku South Africa mune company hombe yepamusoro asi kana asvika ikoko zvinhu hazvisi kuzomufambira tura kuziva kuti nei zvichizosvika zvichizosvika pakudaro sekutaura kwandiri kuita apa apostle ndiri kuti inini kana munhu achinge aenda ku diaspora ini ndaifungidzira kuti ndikangobira ndikangosvika pa airport pa Robert Mugabe International Airport namo yangu yapera asi tiriko ikoko atakatozonyanya kutozonyura mabvine kutozotsvaga mwari zvakanyanya kupfuura kutsvaga kwataita ku Zimbabwe pane here zvatinokanganisa isusu vano vari kuenda kunogara ku diaspora tichibva munyika ino yedu yeZimbabwe zvamungati imimi ndo zvingadai zvichitanga kuitwa tisati taenda kunogara kunyika dzevamwe vanhu kusina rokuvhute rwedu isusu zvizvarwa zvemuZimbabwe Right mukomasi line ndoda kutaura ndichiti vanhu vakawanda vanofunga kuti paanongokwira ndege chete zvanga zvichimbomunetsa ari muno anofunga kuti zvatopera kaka yet not iminoti nhamo ingateera munhu ari mundege kana wanga une maspiritual attacks uri muno mukati menyika yako ine rokuvhuti kana wanga usina kuzvigadzirisa zvichipera uchiona kuti now I am free unenge uchitozvinyebera zvinongokuteera futi ikoko kwaunenge uri ndezvinobva zvatozotonoita wese nokuti kana waakuko kune kwaakutonetsa handiti kuti uwane zvikwanisiro zvokuti usunungurwe handiti ka mumatambudziko unenge waakusangana nawo uri ikoko ndine a number of people mukomasi nai vari kufona day and night vari diaspora wachichema kuti tane ma 25 years vamwe ma 30 years vamwe ma 15 years waenda asi vachichema kuti handina chandinacho apostle kuti ndinzi ndinongedzere kana chandaka yes handiti muri kuzvona kuti ndinongedzere chaiko chaiko chindinoti icho chinobatika hapana iko zvinezvi ndasvika pakuti vamwe vacho chaiko nemapepa vari kugara ikoko zvisiri pamutemo vasina mapepa mhepo dzakamuteera kudai mapepa haasi kubuda handiti ekuti agare mukati menyika iyoyo vamwe mabasa akangoti shande shande robva ratopera basa akurarama zvegwaku mukwaku zvegwaku mukwaku zvaizvo zvekuti zvenyasha handiti apostle ivapo ndiri kumboramba mungati imimi munhu akwira ndege yakanaka naka iyi yes iri kufuraya mudenga mupamusoro pemakora obva anolenda kudiaspora iyo kura handi varoyi vane vasara kuno kwe vano vane nemhepo dzacho dzei dzasara kuno saka munogoti mhepo dzinomuteera sei kune mamoti apostle itai serious mhepo kune atinoti mukomasi naye mamonitoring spirits handiti ndo akaita seiwa ndo anoshandiswa nevaroyi handiti kumonita upenyu hwevanhu handitika vanodaro vachishandisa zvishiri chaiko chaiko kunyanyanya zvishiri kuvanhu vanenge vari kunze
vanonyanya kumonitwa nezvishiri handiti kana kuti zvinomburuka izvo zvinosvika handiti zvinosvika manje handiti ikoko saka iwe unongochingoona pamwe chishiri chisiri kubva paapartment pauri kugara wofunga kuti pamwe uda chingori chishiri asi chinenge chatotumwa kuti chikumonite zvese zvaunenge uchiita vamwe vari kusangana nezvidzvinyu chaizvo chaizvo zvisiri kubva padzimba dzavo anoti achiona kumba semuchidzvinyu icho chaanochiona kubasa kwake futi kala imwe chete chishiri chaaona kumba anozochiona futi kubasa handiti ozoona zvinhu zvake hazvichafambi zvakanaka maataks hobo saka mamonitoring spirits ariko mamonitoring agents adevil ekumonita vamwe vanenge vane chimira so chaanenge anacho ari kuno kuzimbabwe kunoku achitokuona pauri kufamba zvauri kuronga zvese handidzi saka ndo paanochibata mhiko yake kuti kunyepa precious iwe haufi wakabudirira mukati mei mukati muupenyu unonyeba iwe joseph haufi wakabudirira mukati mei muupenyu zvauri kuronga zvese basa iro ratobuda rakanaka iro hausi kuzoriwana ndopaunoona kuti unoenda kuinterview paya uchiti basa ndazoriwana wobva wazongoona usingachapindurwi kana kuti taona usingakwalifi ndosaka muri kuona kuti kune vana vemuzimbabwe zviri kurwadza mukoma slai vari kufona vane mamasters maphd vari kugeza chembere dzevarungu risiriro basa ravakadzidza zvinorwadza handiti nenyaya yekuti handi kuti toti ehe varungu kana kuti vanenge vachisarudza vachidii asi vamwe vari kuruwana basa iroro tamushandira unotozoona kuti apostol ndatodaidzwa kuinterview apostol ndatotanga basa handidzi asi aita makore ari kugezesa chembere dzechi dzevarungu yes asi nokuda kwekuti mweya yaya mamuchitaura yaya mamonitoring spirits sapo kureva here kuti patinenge tichironga paya paya kuti inini ndoda kutenga stand then mari yachona ndoitumira kuno kune World Unit yosvika muhama ndinobva ndanotenga stand iri kuitwa madouble allocation ine vanhu 5 ndokureva kuti mweya here inenge yangonditumira ikoko kana ndangosanganawo nehumbavha wangosanganawo neni zvimwe zvacho kazhinji imhepo yacho inenge yatodaro kuti iwe unofanirwa kudzoka uri munhu kune vamwe chaiko chako vari kuisirwa mhiko handiti nevaroi kuti achadzoka ari mukofini ende asina chaanacho ende tiri kuona zvimwe zvacho zvichitoitika munhu achizongonzi arwara mysteriously afa handiti pozotanga kutokontributwa mari dzekunzi aone kudzoka kupi kuno kuzovigwa anga asina masevenzi ikoko asi tichiti ari muuk ari musouth africa ari kuamerica but odzoka asina chaainacho semhiko inenge yatoiswa nemuvengi kuti achadzoka asina chaainacho mukada kutarisa pane vamwe vakambodhipotwa handiti mazimbabweans paya from uk mukada kutarisa kuti vazhinji vacho vaichema kuti hatina kana pekuenda izvozvi asi munhu anga ane makore ariko but haana kana kadumba kana kato rooms zvako kana mari yekuti asvika zvitsvaga imba yekutorenda haana vamwe vachiti kana akangoenda 2 years atomisa full house umwe achiti 2 years ndine vamwe mai nini haribodo kunyemberai mukomasilai mai ava ndakavagadzira chivanhu chavo ndewekumasvinguko handiti wakauya vakati apostle inini ndoda kungonoita 2 years chete but inini ndoda kuti zviri pandiri handiti muzvigadziri kuita kuti zvonditungamirira handitika ndikwanisa kuti ndinoti 2 years dzangu ndotodzoka mukoma silai ndo kunyeberai mai vavo takavabatsira wangu ane mashava avo euvhimi chinyi chinyi eushavo anga ari pavari handitika ndikakwanisa kuti ndivabatsire chipo ichocho ndavabatsira uvhimi ushavo hwavo tikakumbirira kuvadzimu vavo tikadii kuti munhu aakusimuka tikaita munamato wedu pekupedzisira handiti wakasimuka wakaenda ndo kunyeberai wakadzoka last year iyi handiti muna october handiti vachidzoka vakatotenga matrucks awo 2 awakashipa handiti vane mota dzavo diki 2 dzavakaisawo parod kuti aite mataxi handiti iwo wacho vane chimota chavo chakanaka chavari kufamba nacho handiti vakakwanisa kuti stendi yavakanga vasiya vangotengawo zvavo isina kuvakwa stendi yavo vakavaka handiti kumasvingo ikoko mutaundi vakavaka
Andidi. Izo zvakangoti Maria wakauya nayo wakasvikovhura business ravo ramari kurana. Andidi ma trucks avo ari kufamba ari kuwapa mari. Handiti muri kuona mota dzavo tudzi ya mataxi ari kufamba ari kuwapa mari. 2 years jet. Handidi. Asi ndaita sekanawo ndikati dai vanhu vachizova kuti midzimu iri kwe. Zvinhu zvoda kugadziriswa izvi. Inga dai pasina kutambura kwese inga dai vazhinji vari diaspora because vakawanda mukumasira yoda kudzoka kumusha but pekutangira hana maimwe koka vazhinji vari kufona apostle aiwa upenyu huri kuno huri kurwadza zvino unoshaya kuti kana ukachiya kumusha kwacho utangira papi because aw ndina chandinacho handina pekuti nditangira nda ndosaka muri kuona tiko nezvemukumasina wakawanda kudiaspora waane machira echivanhu. But zvimwe zvacho futi zviri kuakonzeresa futi matambudziko nekuti wari kutumirwa nematsotsi emuno. Kunzi ndinokutengera machira urutoda jira reretso uruda jira rechakati chakati chakati ndokutumira nechimbo hakuna mudzimu unogadzirwa that way. Ndoda kutaurira kuvanhu vari kudiaspora vari kuomerwa neupenyu waine machira vakatumirwa nasekuru nambuya waine machira vakatumirwa namadzibaba namadzimai wachinzi hanzi rega ndikutumire tumira mari dzakati kune vanhu mukumasira vari kunifunira ndakatumira 10,000 yangu. Handiji, ndikanzi ndinobva ndakugadzirira zvese, ndobva ndakutumira machira nendiro, nenhekwe itori nefodya nefodya dzacho. But vanhu ivavo vari kuchema. Kune vanhu vendiri kutotaura kuti aiwa, itongodira ibute ndoda kukuzorodzai, mukande mubhini zviende nana mabhini. Ndochitanga machina aya nemanzira zvakatumirwa. Ndinomuudza kuti paitaurwa munhu uyu paaikumbirira zvinhu zvaiti kudii. Kogana akakumbirirawo mhepo dziri kumunetsa pamachira ako iwayo nezvaakakutumira akarasirira kwauri ndosakawo kuona zvinhu zvako zvisingachakufambiri zvakadi muzvakanaka machira ako unozvitengera wega according nekuroteswa kwaunongochita sei uchiitwa handidi kwete kunzi ndakutokutengera ndaakutumira ndaakudi handidi ende vanhu ivavo vari kuchema zvakanyanya handidi ndotomudza kuti aiwa mwaya butongotaura ndaakukuzorodzai uise mubhini handidi ndochitanga kumudza chitenga zvakati zvakati geza handidi miri wako kumbirira nehufu kuwadzimu wako uchigeza handidi nemukaka usanganisa nefresh milk yako geza uchikumbirira kuwadzimu wako utoona munhu akutoti apostle ndakutoona chenji apostle ndakuona chenji handiti muri kuona zvisingambodi mari yakawanda yavatumira ma 10,000 ma 9,000 ma 8 machii munhu watumira handidi zvisingambodi online ka ine zvinhu zvainoitwa mukumasinai zvinongoda mari shoma shoma uchibatsiridza munhu ega munhu wotoona kuti zvinhu zvangu zvatochinja nezvinhu zvandoudzwa naapostle right wochiona kuti mweya kana wati munhu yaakuchida pakejiwo younomutumira kubva kunoku handidi waakuchigadzira pakeji iyaya waakuchitumira munhu uchishandisa manje zvakanaka nokuti ikoko hakuna kwaanenge achizviwana zvinhu izvozvo yes. Saka tiri kuti isusu panyaya iri kutanga kurasikira pamasimukiro edu atinoita guma. Pamasimukiro. Pane vanhu vanofunga kuti kana anonamatirwa kungoleiwa mahenzi onzi it's done achinyeberwa handidi opiwa kana zvimaanointing oidi zvichichichichichi onzi it's done onzi ha ndaona mabudirira mazodii mazodii because munhu yaanenge angori nemindset yekuti iye profeti uya kana profetesi yekuti munhu kana aenda mhiri anotonoita mari handidi but asingazivi kuti handizvo handidi ka unosvika kuya kuya zvinhu zvobva zvachinja ende wotoona zvinhu zvatotanga kutooma nekuti kwouri kubva kune vanhu kune vane godo handidi vari kutoti akuenda uku saka akutonoita mari obva atosara musi wouri kusemuka wacho uchipinda mundege pane ari usara achipinda musango handidi ari kutotaura kuti uri kunobva ikoko mubhokisi mukofin usina chaunacho usina chawasiyira kana wana handidi muri kuona iwewe wofunga kuti zvawanzi its done hakuna zvakadaro munhu famba ugadzirise chivanhu chako handidi wokumbirira kumidzimu yako zvakanaka handidi ka udzwa kunzi simuka kana kuti kwete udzwa kunzi mukumasina ini handi kunyepera ndine vanhu vakawanda vamwe kungowanditsvagira dzimba kunze kwenyika uku kuti apostle toda kuti muuye kuno handidi muchibatsira vanhu muri kuno mumbogara kuno muzodii muzodii asi ndakakumbira kumidzimu yangu nekuna mwari kuti ndisimuke here ndiende handidi asi midzimu yangu ikandichi no handidi usaenda
handitika kunze kwenyika ikoko. Dai ndakangosimuka. Paka izvo hazvikodzero zvanga zviripo hazvo mukomasi. Ndisikuda kutaura. Zvikonzero zvakanga zviripo. Saka munoona kuti vanhu vakawanda anongofanika wana Certificate of sponsorship. Handiti kana wabuda huko. Vanosvika zvino, mari yakupfatsurwa. Kune vamwe vanotombotanga nekuzururwa mukomasinai. But vanokanganwa kuti zvinhu izvi kuzururwa kwandaitwa, regani vandaite musoro, back home. Handiti, vanotanga kufamba zvino. Handiti, vamwe vacho tinovaona. Handiti, vachiposta. California, now in California, now in Dallas, now in New York. Yes. Now, ano go to kamari kasho makaya kaya kawana. Handiti, achifamba. Handiti ka, right. Asuno sona munhu uya afona apostle. Munozva kuti zvizvi ndine two rooms chaidzo dziri kumusha dzandisati ndatodzidza pa window level. Dziri kureserva. Kwete mutaun. Kwete mutaun. Saka zvimwe zvinhu ndiri kuda kukurudzira kuvana vemuZimbabwe vari kunze kwenyika kuti hunhu hwenyu nechivanhu chenyu musachirasa. Hunhu hwekufunga kuti ukaenda uko wotanga kutaura chirungu chako nekupfeka mini dzako nekufamba wakashama. Handizvo zvinokupa mari. Handizvo zvinokupa chiraramo. Ukada kutotarisa kuti vamwanhu vanenge vanoshoreka vari koko mukumasinai. Vanhu ivo vari kuita zvidhafudhafu kuno kumusha. Vanhu ivavo vari kuita zvidhafudhafu vari kuzviita kunge vakapusa. Variko kumusha ikoko. Asi vanhu vakazoda kuvatarisa ndivo vanhu vari kuita zvinhu zvine musoro. Kuno kumusha uchitotaura kuti apostoka unenge uchiitira kuti weduwe uchachembera. Unoda kudzoka kumusha hapana paunosvika 60 years uchiramba uchigeza machembera. Unoda kudzoka kumusha. Simba rinopera. Simba rinopera. Handiti munokwana. Anoita kuti ukurumidze kuparara nokuti unosenza 15 hours. You see now. You see now. Ndinonzwa tsitsi mukomasilai nekuti kune vanhu vatochembera. Vanofona ma 65 years, 68 years. Achita kuti apostoka. Izvozvi ndichiri kugezesa chembere. Unonzwa kuti mira uchadi. Handiti. Asi uchifunga manje zvino kuti zvinoko kumusha. Handiti. Zvino kumusha ndakamboda kutumira mari, hama dzikandidyira mari. Ndakamboda kudai zvikabva zvanzi wakatenga stand kumatsotsi zvamamuchataura zvino. Saka ndiri kushaya kuti ndosvikira papi ndodini. But unozotanga kubatsira munhu uya uya handiti womubatsira womubatsira kutoona kutoti akutaura zvipenyu. Handiti zvekurarama. Saka chivanhu chedu vanhu vari diaspora. Ngavasachirasa ende munhu uchisimuka tanga vagadzirisa chivanhu ende upinde chaizvo mweya kana ukafambira vanhu 2-3 handiti usati pamunhu 1 wauya pana apostoli munaditsa ndakutaurira kuti kana kuti zvapasa simukai endai enda pane mumwe handiti unoone kuti zvapasa here kuti kuti nini kana panewo pandipodza unonoudzwa nemumwe kuti chimbotimirei. Pari kuda kugadzirwa apa nepapa nepapa. Handiti, enda pane wechitatu. Ini ndozvandinobhiliva. Handiti, munyaya dzekubatsirwa. Handiti, enda pamunhu 1-2-3. Ungono, yes, wosanganidza kuti, especially kana wabatsirwa, unoona kuti pane here pasarira, chibatsirwa pasarira paya. Handiti, pane here pasarira, nangana nepasarira ipapo. Handiti mwagana zingava kuti asaka vaya vaone kuti vasirira ichi. Aiwa handizvo manje hazvisirizvo. Munoona zvinofanana namukomasilai handiti. Nditori no umwe munhu ari kukwanisa kurifeya vanhu kwandiri. Handiti kuti apa pandaita apa chienda kuna apostoli munaniti. Vanokuitire dare iri. Handiti ende ini no ndo zvandiri kuitawo. Ndiri kuendesawo handiti vanhu ndinoona kuti avava. Ndoda kuti vanobatsiridzwe apo nemunhu uyu. Handiti ndo zvandiri kuita. Handiti and I think tichatozotombocover that program. Handiti mozoona kubata kwamwari ende vanhu vachiona futi kuti chokwadi midzimuka namwari vanofambirana hand in hand. Because ende vanhu vari kuyambuka through that. Yes.
ndini pano yanyaya yekuti mimataura kuti munhu ava tirikuye zvino tirikutaura nezvevanhu vari kunze kwenyika varoda kuitirwa chikaranga chavo ende mataurawo zvekuti kune kukusina zvikwanisiro ariko asi haana pano kwanisa kubika 7 days iri kudiwa itatinosa izvozvo zvemudzimu zvinopembererwa nehari kane munedo masusu magate masusu bute rinenge chidiwa machiraiwa yamataurayiwa ya anozvinogadzirwa sei manje iye akatenda ane 20 years ariko atori nakana mari yendege kuti auyozoitirwa bira kuno Zimbabwe right vanhu vamwe tiri kuwanzwira tsitsi mukoma Sly andido kunyema vatoti wandei wandiri kukwanisa kuti tiri kuita masusu iwayo kana mweya watoona kutoti amunhu masimukira akaita nechii haana kutaura nevadzimu wake kana kuti pane pakapotseka pamasimukira akaita tiri kuita magate emasusu iwayo online tinoita mavhidhio ko nevanhu ivavo handitika tokumbirira handiti totoenda patinoenda pasi pemiti yacho inenge yataurwa kana inobereka yemizhanje yemubestrich yemisasa toenda tobva tanoita vhidhio ko tiriko handiti tichitoita tichidira masvosvo aya pasi handiti iye ndobva ndamuudzawo zvekunge achiita sezvinokonekta handiti nezvatiri kuita zviya ndobva ndamuudza ikoko zvaanosanirwa kunge achiita sei achiita zvakare zvinhu zvaanenge angori nazvo mumba zvaanokwanisa kunge achitoshandisa mumba handiti zvinokonekta nemagata ayaya emasvosvo aya tinenge tichidi tichiita kuno right ndiri kuona kuti vakawanda vacho tiri kutoita izvozvo vari kusunungurwa atoita mari akutotaura kuti taposo izvozvo ndakutogadzirira ndiri kuuya mari dzaapo zvakadai zvakadai aposto ndakuda kuti muchidai munditumire kana kuti mapakeji ayaya nenyaya kuti ndandisina mari ivonho ndaane basa ivonho mari dzangu dzimwe kwandakashanda dzasina kubuda dzapinda muakaunti handiti zvinhu zvaakutofamba saka tiri kutaura kuti basa iri mukoma Sly rinoda rudo ende rinoda vanhu vakadaidzwa zveshuwa vane koning handiti kwete zvedzve izvi zvekutsvaga mari izvi nokuti munhu anotokuchemera zvechokwadi iwe akatageta kuti nhamba ndeyekunzekai mari munhu uya obva anga ari kutochema kuti handina kana sendi izvozvi pandiri upenyu hwakaoma saka unosanirwa kuti munhu iyeye utoone zvaunotanga kutomubatsira kuti zvinhu zvimurerukire handiti zvamurerukira uchizotanga hake kuita zvinenge zvaakuda mari noti mari iye anenge anayo zvatsudzunukahanditi mapepa apo handiti yes saka ngatiti munhu uyauya azowana mukana wekuti mari yapo manje akauya kunoku manje nekuti mari yendege yapo manje munozosikuita sei right nekuti matara ake ndinenge ndinawo ndinenge ndapinda naye mudare achiri ikoko saka anenge akutoziva kuti paari kuuya matara ari kutanga kusvikobata ndeapi handiti saka tinenge takutotangira ipapo takutoita matara akataurwa pamweya online ari kwaari ikoko ndiye tinenge takuchibata manje auya paground takutoteedza tikabva ichi takutopinda ichitopinda ichi takuita zvese takutopedza saka tinodzokera zvakare solution muri kutipa kuti munhu tinozomudai akauya kuno kuti tinozomudai asi nyaya hombe nenyaya yekuti mweya wakaipa wakutevera munhu angapepuke sei kuti I think pattern iri kuitika muupenyu hwangu hazisi zvega zvine mweya wakaipa angaone chii ndinoziva kuti zvimwe mambozvi tsanangura asi ndoda kuti mupa dzokorora zvakare panokuti ndo pari kuita kuti munhu akaputirwa akurumidze kupepuka apostori munhu anotaura nenge vari kutaura inini apo ndo zviri kuitika muupenyu hwangu munhu atiri kutaura nezvake zvinezvi imimi nene hatimuzive saka angati aiwa makaudzirwa neshamwari yangu vanhu makaita sei angaone sei kuti ndo nemhepo dziri kunditevera right zvinhu zviri simbo izvozvo mukoma Sly iwewe uri kuziva masimukira awakaita mukati menyika kuti uri kuenda kunoshanda handitindonumber one saka ndochinangwa uri kuenda kunodi kunoshanda wazosvika kuyakuya wobva wanoona mabasa aya kana kuti watombopinda wobva wazongo contract yako yobva yazongopera zvousinganzwisisi kuchiti uchitsvage pamwe
azvichabudi. Kana kuti wasimuka zvakanaka naka iwewe una sponsor. Wazosvika kuya sponsor obva kurasisa. Ukukanya. Handiti ukukanya. Yes, do point number 1. Yonsano wakutanga kutiona kuti zvinhu zvangu no. Zvinenge zvatone mhepo yakatoipa. Handitika right pechipiri wagara gara. Urutona kuti basa racho kuti uchiri wane. Rato kutonetsa. Handiti chibva watongoziva pachipaduse kuti zvina zvina kukumirira zvakanaka. Chikurumidza kutsvaga heo. Wakatoya kumashure kwako ari kutoita zvinhu zvipenyu. Saka chibva wakurumidza kutsvaga heo usati wati ndichati ndoona. Vamwe wacho futi varipedzerwa nguva vachinopinda zvimwe zvimafaya chechi zviriko kuzvemakaunti. Handiti zvavanonopinda ikoko chifunga pamwe kuda zvichachinja otoona zvatowesi. Handiti saka nyaya iripo ndekuti kurumidza kuona tipo wasvika mukati menyika yawaenda zvinhu zvako zviri kufamba here handiti according nezvawanga wakatarisira paunongoona zvisirizvo zvakutoitika mukumasilai kune nzvimbo yakutonzi yebrothel muUK yekuti vana vemukati menyika ini handiti vakutoita mabasa echifambi kuti waone kunarama. Handiti murikuona upenyu wakaoma hakuna unokumbira sota hapana paunorima kagarden saka wakutonoita mabasa saka iwewe paunoona wasimuka zvakanaka kunoku uri munhu ari raiti hauna pfungwa dzechipfambi but wasvika uku wakunoona wapfekwa nemweya wekutoti bhete haundichitotsvage varume chibva watoziva kuti wafuridzirwa mhepo yakaipa yekuparadza upenyu hwako. Yes. Uri wabata mari yako uri kushanda ikoko zvinhu zvako zviri kuendeka wobva wada kuti utumire mari iya yobva yangobiwa imhepo here kana kuti ndiri careless zvakudipenda kuti mari iyi waitumira sei waitumira kunani handiti wachiwo watumira mari yatosvika tomboti matumira mukumasilai muri kunze matumira kana kuti munin'ina wenyu ndisisi hanzvadzi yenyu mamutumira mari yasvika obva azongokuti mari yakabiwa ipapo paakudoo futi kuchiongorora kuti haaziriye here munhu wamatumira mumaoko asvikira mari akurongerai ari kungofungira kuti imimi munokwanisa kungowana imwe mari futi kana kuti mutori nayo yakawanda bhozi ndo zvimwe zviri kuitika futi mukati mevanhu kuti atumira mari kuhama yake kunoku munhu obva azongomuti ndabirwa mari iyi ndanga ndiri kutoti ndiende kunoita zvamakataura zviya ndabirwa mari handiti inyaya yekuti munhu anenge atofungawo mitsi dzake dzokuti kuendikatsvagawo kastendi kangu iwo vari uko kune mari nekuti vanhu vakawanda chiri kuita ndechekuti varikufunga kuti munhu kana abuda kunze kwenyika atopfuma saka ndoyes isusu tinoona kuti foni dzaunofonerwa nemunhu ari muzimbabwe achikufonera uri kuuk hapana anobvunza utano anongoti kuno zvakaoma hakuna ari kukubvunza kuti muri sei zviri kufamba sei kunoko zvakatooma dai matochitumira dai saka ndo zvimwe zvezvimwe imwe inenge isitombori mhepo asi mhepo inenge yangoya pakuti yapfeka kumunhu watumira mari handiti vamwe moziva kuti vari kuitwa sei ipapo ndiri kuzvirangarira vamwe vanoti kunoku ndiri kurwara handisiudza zvakanaka zvokuti vanenge achitaura pafoni vanenge achitaura kuti ndirionhasiana zvaachinyeba uchingotumira mari haazombokudza kuti ndaenda kwadokta haazombokudza kuti ndaenda kufamasi ndapiwa mushonga yakati anobva atizii obva atotizii zvatopera saka ndo zvimwe izvozvo zvokuti ndiri kuona sekuti chimwe chinhu futi mukumasilai vamwe vanhu vari kunze uku vari kuitwa ATM and ATM iri kubuda pakuti kune vari kutofambira hama dzavo kudzigadzira kuti paanongofona chete anobva atokanganwa zveupenyu hwake zvekugadzisa upenyu hwake zvinotoitika izvozvo paanongofona chete pane vamwe wakamatare akazomweya ukatomutaurira kuti ndiri kuona rudo rwaunarwo asi chenjera uchabva ikoko usina kana choinachasi uchaona hama dzako dzine zvinhu zvemari dzouri kutumira uchaona hama dzako vane dzimota vane mabhizinesi vane mastenzo wakatovaka nemari yauri kutumira iwewe asi iwewe wachazokuseka mangwana
Watozitona muna haku chongeka kupepuka. Kucha, asa aposto murutora chokwadi, dine hope za kadai, za kadai. Za haka torota, za ito rati za uta, are kuto fambirwa. Ne ama zake kuche, pano nkoche mare chakati. Ano uruga. Anjeji, mushunga kuto shote samunu, muna hato shote samukazu wake, mumba kana muri yake mumba. Asa ama yake kakoche ndanzu, ai. Ano shingiro tekeza kainako, amanya kunodi. Amanya kuno mbatsira. Nenyaya kuti, panenge pane kufambirwa nekugadzirwa kunenge kuripo, kunenge kwaitwa. Nenyaya ngoti wakangonzo wabuda. Wabuda kuenda kunzo. Saka wano ari kunze kwenyika watori pamatambudziko. Makure kuti, vanhu vanofanira kugara. Vari pamunamato zvikuru. Vanhu vanofanira kunge futi vachikumbirira kumidzimu yavo zvakanyanya for protection. Handiti nekuvhurwa maziso aya emweya. Handiti kuti vaoneswe kuti izvi zvinhu mafoni kozi ari kubva kumusha ndeechokwadi. Handiti hapana here zvavari kuitwa nehama dzavo. Handiti kuti mari yese ari kutambudzikira achishanda uku inoenda muhama iye haana chaainacho. Mashoko enyu ekupedzisira tisati tapinda mutestimoni yemumwe makabatsira ndeyekuti chii? Right, mashoko angu ekupedzisira takanangana nesusu vesusu kavadiaspora. Pasipoti juju yegreen chabuda hapana. Tibatsire munhu wamwe. Tibatsire nguva isati. Right. Inini ndinoda kungo. Ndemaseka. Ichokwadi kavaye. Ndoda. Unototi chero kavaka uri kunze kwenyika ikoko. Vanhu vanofamba vachiti takavaka. Vachinongedzera imba yako kavaka iwo. Takavaka. Takavaka. Asi chakaitwa hapana. Right. Ndoda kukurudzira kuvanhu vari diaspora. Kuti one. Zvichengetedzei. Two. Imbozamaiwo kukipa masecrets pazvinhu zvamuri kuita. Ipapo. Zveupenyu hwenyu. Ipapo. Mirai kuposta posta kumafacebook. Pastatus kapa. Handiti. Mirai. Aposto ndikasaisa kapa status vanhu havazvione ndiri kudevelop. Vanhu vandirikutobatsira zvakapiwa mota nekambani. Iyo diaspora iyo. Apiwa mota. Nekambani abva aposta kuFacebook. Mota iye haana kuzomboikwa. Akangoipinda kudai anzi makumbo anooma kubatwa nechiveve. Handiti. Asi nengerikini mukadzi wake anokwanisa kutopinda mumota imomo achitodhiraivha zvakanaka-naka. Uyezve murume uyu anokwanisa kuti mota iye shamwari, shamwari dzake anotogona kutodhiraivha. Asi iye akaposta. Akaudza hama tichimuti congratulations. Akatoudza hama kuti ndapiwa. Handiti mota iyi kubasa haipindi. Mota iyi yakapaka. Saka ndoda kuzama kuti kuvanhu vari diaspora. Imbomirai kuzviexposa. Upenyu kana kuti hamuri kurarama muri kwamuri. Imbomirai kuisa pamastatus emafoni enyu. Upenyu hamuri kurarama. Handiti imi munenge muchifunga kuti zvamuri kuita izvi muchitikana kuti mazve ndoku kuMiami for holiday asa ari kuona godo rinogona kubata kuti ndoupenyu hero waakutorarama Dorothy ndoupenyu hero waakutorarama Jeremiah handiti muri kuona godo rehama riri very very dangerous handiti but zvimwe zvinhu havazviziva havazvinzwisisi zvimwe zvinhu zvakachipa kunze kwenyika uku than kunoku zvinotidhurira kunoku kunze kwenyika zvakachipisa. Handiti saka isusu kuuk tinogona kutopiwa TV flat screen inoiswa paFacebook yonzi just collect hauna mari yaunobhadhara kuwarisa zi65 inch mumba mako mwaanoti microwave handina chaida mwaanobva ati washing machine anoida ngauya azotora chero netransport ndiri kutsigira zvamuriku ndakaurarama upenyu hwacho ndakazviona masangu yes saka ndoda kukurudzira vanhu vari diaspora kuti muri kuzviroyesa handiti mirai kuposta zvinhu zvoupenyu hwenyu kumastatus kumafacebook kwenyu kumafoni enyu chimbokipai secret upenyu hwenyu vanhu ngavazongoona maakudzoka kumusha
matoone dzimba dzenyu kana 3-4 dzamatenga matoone zvinhu zvenyu zvima business atirambi kubatsira hama asi tiri kuti mirai kuzvi expose mararamiro amuri kuita and keepai ma secrets pama plans enyu amunaona kuti ndiri kuona kuti vanhu vakawanda vari diaspora anokurumidza kubata phone atoudza hama izvo zvicho ndiri kuplana ndiri kuti ndione pane shamwari yangu andiri kutaura naye ikoko ari mu education saka ndipa kuvhura chikoro ndakatowana stendi ndakatowana stendi yekuvaka chikoro ichocho ndakuti muchiona ndakuti you see things like that izvo zvizvi ndane ma tracks 5 andatenga munoza mukomasi naye gende kutaurire pane umwe baba vane family yavo kunzoko anditi vari kuti vakatumira matracks amo anosvika iwo 9 anditi vatumira vachitotarisirawo kuti ini ndochibva ndagadzirira kuenda kumusha but matracks aya akasvikira mumaoko ehama asvikira mumaoko mehama wakachitamba inga achiita basa anditi asi vari kuti hama ndo dziri kutora mari yematracks iwayo vanhu vari muno muzimbabwe ndini ndakate yes ndo vari kutotora mari yacho hakuna mari iri kudzoka uku vari kubva vatanga kutaura zvinhu zvakawanda zvavanenge vachitaura kana kunyeba kuti hatraki rakati razoita problem saka mari yange yabuda yadaita kutogadzisa rimwe traki chakati hanzi vanoramba vachingotaura maproblems chete asi akazodiscover kuti aiwa vanhu vari kutotenga dzimba nemari yake yematracks handidzi saka izvo zvaiti ndakutotya nekuti ndakambotaurirwawo mudare remumwe munhu kuti tochenjera upenyu hwako hwatowo panguva yakaoma pouri kuti iwe wadzoka kumusha taona rufu rwako nekuti vanga vagara vaakutoona kuti matracks aiongo atoatora kuaita avo saka iwewo pouchati waakudzoka taona rufu rwako saka apostoro ndoita sei handiti muri kuona handingati chokwadi kushanda here matracks 9 kuti vanhu vaona havo zvekuita chokwadi upenyu hwekuno hunorwadza mashandiro ekuno anodii anorwadza saka inini ndiri kuti gone are the days mukoma slai yekuti tainyanya kuisa hama dzedu pamoyo stereki kuatras hatisi kuti venganai asi pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuona kuti ndikadzimara ndaisa hama yangu ndakutsvaga ruvengo ndakutsvaga rufu rwangu nekuti pochada kuzosimudza musoro pachinhu chako iwewe chawakasafira ibva waziva kuti anotanga kumhanya kunokonsaota handiti kuti ndenge ndachitofunga kakuti tiri pamwe chete ndenge ndichitofunga kakutoti tichaita 50-50 but ndakutoona kutoti ndakutotaurwa zvekapesendeji kashoma-shoma ndo panotanga kuroyanwa ipapo handiti kana rufu rwako chezvezvo ukasiwe kafu vanokuuraya ari munhu wekuziva ari munhu weukama wekuziva nguva ndiye neshanje yes apostori gaindi kutorere mike aiwa tinotenda ndaona kuti tikasakutorerai mike tingatosvika mangwana tichikurukura aiwa tinotenda aiwa zvataura apostori mazvinzwira kuti imi muri kudiaspora muri kushanda 15 hours chimbomirai kunyanya kuteerera kumatambudziko mamwe ari kukreatwa nehama iwo asipo uyewo imbomirai kutaura maplans enyu rongai zvinhu zvenyu makanyarara nekuti kupandukirana kwavepo kwete nemunhu wekure asi nemunhu wehama wekuziva chaiye waunenge uchitaurira maplans ako iwo uine shungu yekumutaurira kuti ufunge tiri kuprogresa muupenyu asi kwaari iye haazvioni saizvozvo vataura vakati munhu anenge achifungidzira kuti imba dzauri kutenga munofanira kutoita 50% nekuti iye mari yasvikira kwaari akazonosiya kuna lawyer akatengera akutoona sapatina wake mukati mezvinhu zvako zvauri kushandira ikoko ndozviri kudzidziswa naapostori panapa kuti mafoni ari kubva kudiaspora ndeemisodzi yega yega imbomirai kuposta pastatus mota dzenyu dzamakawana muri ikoko nekaupenyu kenyu kamuri kugara muri pamaleather
masofa ikoko nekubasa kwenyu kana kuti mangopinda mushopping maunza zvino kumba zvese mobva mati mapicture pastate sati bwa muri kuzvikakatira mhepo muri kuzviraurira mhepo muri kuzvidhonzera mhepo kwete kubva kure asi muhama dzenyu regai tirege kuwanza munamato nekuti iye zvinezvi tichida kumbonzwa testimony yemumwe munhu akararama upenyu hunosiririsa asi akazosunungurwa asangana naapostori Monalita zvinhu zvake iye zvinezvi zvave kumufambira regai tipinde munyaya iyoyi thank you tiri kunzwisisa kuti imimi muri kudiaspora mungatanga here kutiudza kuti ndimani uyewo kudiaspora kwakadi Ini ndinoitwa John Dube. Naika. And diaspora kuri nani zvako. America inenge chiri tichengeta. Handizi. Yes. Tuda kunzwa testimony yenyu kuti muzosvika pakusangana na Apostle Monalita. Makatanga makavaziva sei ndochekutanga? Kuvaziva kuburikidza ne pa social media, especially pa YouTube. Saka mukuzotarisa unengwaona kuti wamboita text talk. Kuti kwa marara mirandri kuita ya mwe tshina inogona crossa nyanza aitombo need a visa inokutera kwese kwaone ngori saka mukuburikidza naizvozvo ndokuzotsvaga kwatakata poso and then zvinhu zvakatozongotanga ku progressa from the tambotaura pa nare tizono ipinda matare online iti chakanyanyo kusundai nekuti zvinonzi nevamwe anorwara ndo anotsvaga chiremba ndi anotsvaga chiremba zvazvaoma zvakadii zvekuti muzosvika pakuti regai ndiende kuna apostori urwere hwevana iwo urwere hwedu isusu vanhu plus kuti kumabasa unenge uchiona kuti kana ukashanda hainyatsobatika kana kuti haina chainonyatsotengawo chine musoro saka ndo zvinhu zvekuti unozenge wakuzocherechedzawo wakuteka stoko kuti ko zvandinoenda kubasa wana asi pfuma yacho inenge isiri kunyatsa kubatika chaizvo igoita zvine musoro saka ndo zvimwe zvezvinhu izvozvo zvakazokonzeresa kuti regatimboedza kutsvaga kuti chingava chii chiri kukonzeresa izvozvo kusabatika kwemari uku kwaitanga nekushaya mabasa here kana kuti maiti mukawana basa mukatambira mari yosangana neautombowana basa pekutanga pacho but paunoriwana pacho ukazotambira manje madzudzo acho haaperi saka all the time unenge uchingo finance kugadzirisa zvinhu zvinenge zvichinetsa hapana chaunenge uchiita cheprogress yako iwewe pamakanatsorwadziwa napo chaipo chaipo ndepapi ndandatotumidzirawo kamari kandandati katenge stand asi kamari kaka kakatozongoperera mukurapisa vanhu vanga vasiri kutorwara futi saka ndopaunobva watoona kuti zvinenge zvazvine zvinodaro vanorwara kapavanorwara kana vachikutsanangurira kuti vari kurwara iwo utumidzira kamari kaika nekuti kamari unenge watumidzira kare ka ozonzi takarapisa aningi wo panosvika mari yatowo kunoku ndopanozobuda nyaya yeurwere mune imwe futi here nyaya yekunze kweiya mukutaura iyoyo imwe yacho takatombotumidzirawo mabhasikoro neinei nezvese asi hapana chachinombosvika unongozikonza taenda kubhodha tazodai sodai so hapana chinobuda zvinhu zvatorwa nezimura zvazvatongovharana zvakadaro panyaya yeurwere apa mataura nyaya yeurwere mukanatsotsanangura kuti vanhu vairwara sei apa tiri kuitira kuti mumwe munhu ari kudiaspora akaona pateni yakadai so nekuti vanhu vanopa vanhu izvozvizvi zvikuru sei kana kuti vanhu vanoita zvemishonga vanoita zveuroyi vaivai vane kapateni kakangoda kufanana vanoita kunge maarchitects edzimba maplani ane magadzirwo anoita saka hazvina kunyanyosiyana ndosaka muchiona ndichinyanyobvunza kudai muchandiregerera chii chaiyo chaiitika pakurwara kwenyu imimi nemhuri yenyu maiitika sei paino kurasika njere here chii chaiitika ukarasika njere unokurumidza kuziva kuti zvinenge zvaunokurumidza kuona kuti izvi ndofunga zvinomira musha zvimwe zvacho zvinotoita kunge zviri sato kutongoti kubasa chaiko chaiko unotongorwara zvekuti hautizokwanisiwo kuenda kubasa kusvika you are not fit for work kana kuti mwana anorwara nguva yauri kubasa wobva wadzoka apa manje nguva yako iwo yekuti ubhadharwa unobhadharwa pauripo ndomashandiro edu muamerica munomu saka hazvitomboiti iwo mwana anobva arwara paunonomutora ndotoita mazuva mairi matatu saka saka iwo mashifti aiwo anga wawanaka anotobva atoaloketwa mumwe munhu
Saka tingati musati masangana na apostol kune kumwe kwa makamboedza here zvikataza kufamba kuti dzaive nhombo unogona vakajura uro unotogona tomboenda kuma apostol ugotodzengerera ugoenda kune agowanda ugotoenda kunganga dzimwe vakomana chamazano akuzvikona futi because unganga watongo kwesa unotogona kutoona pamusika chaipo mukweza kutora kuti ndo manga manga kamuchiti unoonekwa pamuziki kwese kwese vakomana acho chaanongodai cash chete avanini dambudziko rako aiwa dambudziko rako harine naro ndo mutsauko uripo nekuzosangana naaposo samukuru kuti vanhu kunaona rungopuwa machicha emupopo achinzi takurapa dai ukatozopuwa remupopo unomatemeswa ndiwe kwauri ukoko ngomatema ako iwewe akatozombokutemesa emupopo anenge atozokuitira tsitsi tikuseka namose rugare asi alright atoda kusvika panyaya yepamasvika yezvinezvi asi ndoda kuzoti munhu angazive sei kuti ndiri parimanda nzombe ndakasungwa mbira dzakondo nevaroi chikuru saka ukambonyengetera usazokanganwa kuti vadzimu vako ndo anozarurira so but chekutanga chinotongoda kuti utongotora stock take paperera zuva paipe utarisa kuti kwamama famba mafambirei zvabudirira here so ndo chekutangisa kungoyatsocherechedza kuti zvatakafambira munomu ndo zvatiri kuita here nekuti kazhinjinji kacho kuti uzoziva kuti wakatsitsirirwa vanenge vatopedza newe ende simba rinenge raura kupera kwete kuti rinenge rakupera unenge usitorina rekuzhamba dzimweni dzengoo ndotozobatsirwa nemumwe like kutotanga kwatakatoitawo kutoona pa YouTube tiona aposo unotenge watoradzwa nevamwe vanhu kuti awambonawo here mavhidhiyo ari kuitika saka masangana aposto zvinhu zvenyu zvatanga kuchigadziriswa tave papi neupenyu upenyu zvinenge zvaane matauriro zvekuti kana mafuta anochibatirawo kumeso kana hope unochirarawo so kuti mafuta anoramba uri diaspora mamwe unotoitwa ngochamwa kuti ukangavire but zvinoda kuti ukanaona zvinhu zvaakuita kunge zvakudaro ka zvinenge zvaapari nani even kana planning dzako kanaunotoendawo kubasa mari yako yemumwe mwedzi unotogona kutotumirawo ukatotengawo chinenge chiri nani saka no zvinhu zvinenge zviroradzika zviri nani pamakanga makarasika imimi semunhu musati masangana naapostol ndipapi kungotongoti iwo unenge usingatozivi kuti mwari nevadzimu vako vanofamba veseanokudza kuti ndirozvo saka isusu taingotambira tingori kuofside ukoko kwauti unenge uchingoti kana ukaudzwa unzi vadzimu vako anogona kuzokubatsira mwari unokubatsira saka its combining those two kuti unzwisise kuti zvinhu zvimwe madzitateguru edu nemadzinza edu hatifanhi kumarasa saka dzimwe dzedzidziso idzodzo manje dzinozwa kuzarurirawo kandi unozarurwawo nyanyise kana uchizotarisa waakuzofambawo semafambiro atata naaposo saka kune munhu ari kunze uku asati aziva apostol imimi mungamudzidzise kuti chii marenge nemashandiro nemabatiro anoita basa apostol inini zvandakakura ndichiziva kuti zvikoro zvanga zviine mbiri yevana vaigona vanhu vaiita word of mouth kuti mwana wako wagonotsvagawo nzvimbo ipapo kuti abudiriri ndo zvimwe chete izvozvo handisi kuti zvikoro kune zvikoro zvakawanda asi unoona zvakasiyana dzidziso dzakasiyana dzine marizalts akasiyana pachikoro apa vana vanopasa vanopasa vakawanda saka which means dzidziso iripo yakanaka saka
uchiona isuso tabudi rom zvidzidzo zvedu kuburikidza nechikoro chacho chaaposo ayo iwo unobva adzisisa mudzakawa masitereke unombozamawo mbo tsvagwa waaposo wacho mbonzwa kuti iwewo nekunzwisisa kwako kana nedambudziko rawinaro dzimweni dzengwa ndochikoro chauri kuda kuti ubudirire. Imi madzitora zvazvikugara zvidzidziswa naapostori zvekuti kusanganisa Mwari nemidzimu yako handizi. Imi michamaishora ipapa pazviri tuchi Mwari kana kuti midzimu? Vadzimu kandoona taitona matakati toti titoramba mweya yemadzinza asi autoziva kuti ayo unoramba mweya yakaipa asi madzinza atukwe. Ehe, saka iyo idzidziswe kutoti kune vamwe I think it's a betro yako unenge watorwa chidimbu chacho kare. Ukangoziva chete kuti vadzima havatukwi. Eh, because it's taitoendawo kuRoma tichitonoswerako atanditori zvidza chaizvo tichitoimba nengoma dziyadziya taidzirwa vasingabviri. Asi unotozoona kuti ayo kuzongoimba nekuridza ngoma hazvi handizvo achete ndikana chikanganwa vadzima vangu. Mufana kuvene ndokuno upenyu. Eh. Mashoko enyu ekupedzisira takanangana nezambuko ramayambuka. Tingati madarika nepagungwa dzvuku. Ndeye kuti chii zvichibatsira vanhu vakaterera paSlime Media. Takanangana nekubatsira kwamakaita na Apostle Monality. Ngava zvipomukana. Vakangozvipamukana chete. Vakambokana iyo ingo ngavango yavamba nehurukuro na Apostle. Then ozonzwa kuti adzidziso irapa pa idzidziso wai ingandibatsira here vakangovamba nehurukuro nhaurwa yacho ndopa zvinoda kutangira ipapa vanonamata zvekare kuti Mwari woti vanhu vazhinji vari kurasika nekushaya kwezivo saka mukavamba nehurukuro zivo mato nayo saka kurasika kwenyu kushoma ipapa. Mapedza here tivhare chirongwa kana paine zvimwe zvamuda kudzidzisa kana kutaura kana kutenda Apostle Monalita munoti kudima shoko yenyu kuna Apostle chikuru sana ngatongotenda ngwa Apostle kuti kubata kwakatiitawo mukufamba kwese kwataita munhu ane rudo munhu anomira mirone dambudziko rako kuri taravo saka ayo kungotenda chete kuti ngavaramba vakadaro vagoitirawo nevamwe vari mu same situation dzatanga tingoridzotsa. Aiwa tinotenda mukoma. Thank you so much for joining us live here on Slime Media TV ne testimony yenyu. Aiwa muri kungozvinzwira. Chiri kungodiwa ndechekuti zvizhinji zvataurwa naapostori, zvizhinji zvataurwa zvekare namukoma kuti ukaona wagarisa kunze kwenyika zvinhu zvisiri kubatana imepo dzinotumirwa kubva kumusha kunoku zvikuru sei pamwe nehama dzisingade kuti ubudirire. Hanzi izvona mukoma, ita text talk yeupenyu hwako uone kuti takanga takarangana kuti ndikasvika kudiaspora ndichatenga stand, ndichatenga imotikari, ndichadai. Asi zvese zvawakanga wakaronga ukaona pasina, ibva waziva kuti wakaitwa sandwich nemweya yetsvina isingade kuti ubudirire zvikuru sei ichikonzereswa nehama. Namba dzaApostle Monalisa ndo dzatakaita pa page pedi papapa ndo zvekare dziri pa screen idzo dzizi mukavafonera muchingovafonera kana kuti mukasevha nhamba iyoyi pa WhatsApp inobva yabuda nelink rinenge riripo mukaklika link iroro. Aiwa imimi naApostle makutokwanisa kutotanga kuita hurukuro. Zvanzi namukoma, ingotanga nehurukuro chete navo uchitsanangura zvinhu zviri kuitika muupenyu hwake. Hanzi izvo kubva ipapo tichienda kumberika uchazoimba kambo kanonzi enda hauzomboda zita ndonzovesa tapfuma nei ndakamira tarumbidzwa Rudenya akabata kamera. Ndinoti aiwa ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa. Musakanga mwekusubscribe Slime Media TV, building bridges.